Hi, we're back again with yet another video. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Party Twice studio. Pano Party Twice tinokuudza nyaya dzese dzikuitika pasocial media ese enyika nemasaisai ese zvese zvikuitika panapa. Ndinge ndingokuudzai panapa. Video ri kutrenda. Video ri kutrenda boys. Eh. Eh ra ndikirini. Kana mungozi mukomona eh ndikiri. Ndifoto racho ndaisa. Eh mara mboys boys avi vilazwa. Eh ava ava vari vilazwa. Vilazwa boys ava vaipa vaipa. Eh. Hatika vana vamwe vanhu vachiita zvemubedroom tofanira kuisa machi makamera paside because takubudisa makamera hameno kumwe munhu mumwe munhu anenge aida kubhidikisa vanhu kuti babe kaka ndakaka inoratidza mafia but but oh zvinozongolika boys but oh but oh zvozomakisa manje alika manje mavideo zvatiudzewo mafungiro boys video racho riripo tinoita comment section notisenda ndokusendera kuinbox. Vakaipa boys. My name is Pat guys. Tiudzewo mafungiro enyu mucomment section. Mucomment section toda mafungiro enyu. Mr. Beast. My name is Pat Rice, Mr. Beast Zimbabwe. Don't forget to subscribe.